Right. Now the And I'm question... happy kuti ndimukuninterview. Devari vamwe manja. Vaisakanzwa kamwe mtsvini. Yes. Let's talk about how a prophet is supposed to behave, according to you, in your opinion. Because ndofunga ndopanoita kakaita confusion. Chora chokwadi. Handizoziva namadungu aya, but maprofita akawanda anochena. The reason why maprofita achichena stereki vari kuda kukavha outside because mukati mamuna chinhu. Hakuna muprofita akanasodzidza. Maprofita akawanda madovu. Because kuti Mwari ashandise munhu anofunga achiti tora mata ako ukanye dhaga usvinutse bofu. Zvakaita Jesu paJohn chapter 9, John chapter 9 chaizvo. Munhu akaenda kuchikora zviti. Zvino maprofita anonzi auya nemaorenji muchechi. Pamwe pacho ati hanzi ndikweshe manga upore, pamwe pacho adii. Is because igu chaicho rinorepresenta maprofits ka. Ziso reigu rihombo darika pfungwa. Kabrenga chikadiki. Saka maprophets they go by what they see. Not here. Matina chinhu. Saka panotozoto sometimes nokura boss nekuwa team nekubatsira management saka unosanga kumechu wao ozosvika level rasvika mafathers and munomo but you find with church yese foolishness chaicha inowanikwa muprophetic. Yakawanda kozoti vanenge vakudoku to benzo uri natural wachiita sese but the most important thing is hakuna prophet chachanshasa pfungwa dzake. Maprophets akawanda they go by what they see. So kutongopfeka kunze kuona kuti havana ma-PhD, havana ma-degree, havana chi vakuda kuti wounzichi. So you'd find with sometimes packaging will be good. But chinozonetso kuratidza kuti uyu munhu muprofita kazhinji umwari hwaanoburutsa panzvimbo. Yes, because kuprofita a fake prophet can prophesy. And a false prophet who is more dangerous than a fake prophet can also prophesy. Then a true prophet can prophesy. Fake anongofeka zvese. Saka ndiye number 1 because kana achiprofita anongokubhadhara mari monzi bvuma zvese mungoti yes angoisa imanongokusepa uche okusumudzai kufeka. But a false prophet munhu ane simba racho rokutonhonga zvinhu mumweya asi asina Jesu. Maprofita Faro akazviita. Akatominana same because vanga vane simba rekunhonga zvinhu mumweya. Saka chinozoratidza kuti uyu ndiye hakusi kuprofita kwake ana accuracy yake umwari uri pamunhu. Ani manzwa kakunhu